Ndamuka muna sindu kudama faera. Asina kukanikwa nezvipanera. Ndoda nyaya dzechokwadisa kandi trusted nobody. Ndiendeseiwo kuna gonyete namaki. Bana. Andizvo zvizvo audanzi komedheni pane umwe achafa. Upi achafa. Imi. Nei muprofita wao unozobuda munhu afa. Vanoti alright achada kufa takumugadzisa kuti asafe. Andokunamata kwacho wokumbira na Mwari. Vaisa message here kuti munhu ngaabude pachena. Imi. Aiwa ndazvokuteerera zvimwe. Andina muprofita akanitaura kuti mvura ichashayikwa mutaundi. Tichaenda kunochera mvura pabhora kumusha. Andamboona muprofita akadaro akataura kuti akomana chicherai mabhoro. Maprofita ngaambotaurira COVID chaiyo hapana akambotaura nezveCovid. Unozodzera Mwari here zvekutaura. Hatina akataura nezveCovid. Waitotonza I'm seeing January, I'm seeing February, I'm seeing December. Chete zvinhu zvacho unozvishayawo pamwe pacho kaunozoona kuti tina mubvira tanza kuti tichavhara COVID. Iwo machechi acho chaiyo vakarohwa chekuseri. Vasingamboziva maprofita enyaa. zvinotoita. Pana bambuya akamba makuenda kupi? Zvinochera mvura. Bambuya kizei maoko. Kiza maoko? Hamuna maski. Musina maski hamucheri mvura pano. Kura mvura umu handisuda zvogeza maoko apa. Pakawandiwa pano ndosaka tichita social distance. Panosvika vanhu vakawanda pano ndosaka tichitaura izvozvo zvese zveCovid COVID regulations yavo. Nekuti panosvika vanhu vakawanda pano. Hapana apa anobata apa. Kuno kuGlenville nekubudiro kuno. Hapana committee ndio inobata boss ndio inoziya zvinochiitika. Iwani mukutora mutenda naro. Pfekai mask muchere mvura muende. Ambuya pindai kana musika. Kuita headmaster wapamvura pana pandiani. Vamwe varume vasvina vari kumabasa kwemi busy kuda kuuya kuzoita headmaster wapamvura. Ini one of varume vasvina vanotati utsanana hwedu hufambe zvakanaka. Izvo zvitiri takupinda murezi. One of varume vasvina vanoita kuti tichengetedze utano hwedu. Ambuya ampinda apa kana musina mask. Atidi yeke. Aupinde kana une yeke. Amusikondiziya zvechoko. Aikazve. Bvunza haifiriti ukukena Western Triangle kumastones kwese vana kudzata mai vana vaitirwe dzungu. Muri kuzvinzwa? Ambuya. Shoko ndichere mvura. Dati ambuya mutiziye bvunzai mubudiriro. Budiriro 1, budiriro 2, Glenville 3, Glenville 8 kwesoko. Apa mawater points apindwe kana usina mask. Kana usageza maoko. Kunoti utsanana. Izvi mvura inonayo daiso korera uya typhoid inobira gezai maoko utsanana ufambe zvakanaka. Utsanana weimi COVID yakasopera kudhara dhara kuno muchiri kumbonzwa kunzi COVID haina kupera asi through zvetiri kuita izvozvi zviri kuita kunga zvapera. Ndiyo nzira dziri kuita kuti ite COVID yapera kudai so idzo dzatiri kuita idzodzi. Saka ngatirambe tichidzivandudza. Hakuna munhu anopinda pano. Ambuya natipindai kudhara imi makapinda chi? Imi ambuya kai mimi. Alright, ndichakudzingai mese pano. Saka iwe chindichererai mvura kwatinotisana naro here ingatiri kuwirirana wani. Akana. Aiwa. Ndokumbira kuti muchindicherera ndozomukirina mangwana.